So ndinotenda Mwari mangwanani ano ndinofara kukuonai on this platform. Nyasha dzamwari dzikuchengetei, Mwari vakugonesei. I want to share a text with you. I want to share a text with you. I want to share a text with you this morning. Tinzwa kutaura kwaMwari pamusoro poupenyu hwedu muzita raJesu Kristu eNazareta. Let me pray. Father, we thank you. Speak to us this morning. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4 from verse 1. 2 Kings chapter 4. Funga vazhinji nyaya iyi tinoiziva yemumwe mukadzi. She was a widow. Akauya kuna Elisha munhu waMwari akati, murume wangu waitya Mwari uye munomuziva aifamba nemi, asi wakasiya zvikwereti. Saka munhu wechikwereti ari kuuya kuti agotora vana vangu kuti vave nhapwa kwaari. So ndoda ndingobata solution yaakapiwa. Anointing ya prophet yanga iri ye-increase yekuwanza mafuta. But nyaya hombe ndeyekuti akanzi enda muguta. Instruction yake, instruction kazhinji iri attached to blessing yako. Instruction, obedience to instruction, ndo zviri attached ku solution yezvauri kutsvaka. So mukadzi auya kuna prophet ane zvaari kukumbira, ane zvaari kuchema, chaari kuda solution, but solution yaari kupiwa yakatakura instruction. Go and borrow vessels, not a few. Go and borrow vessels from your neighbors. Auya zvitini zvemafuta aisa mumba akatanga kudurura. Aisa zvitini zvemafuta akatanga kudurura. Bible rinoti zvitini pazvakapera, when vessels were finished, muzvitini pazvakapera, the oil stopped flowing. The oil stopped zvitini pazvakapera. Nokuti akatotaura nemwana wake, akatoudza mwana wake kuti bring me another vessel. Vari pakati pekudurura, mwana ndokubva ati zvitini zvapera. Bible ndokubva rati the oil stopped. So kuwanda kwemafuta kare ndaifunza kuti kune chekuita nezodzo riripo. Gamba kuramba kuchiwanda kwemafuta kune chekuita nemacontainers are available. Kuwanda kwemafuta kune chekuita nemacontainers are available despite the anointing of the prophet. So prophet vane the anointing, the grace re-increase. But chinodetermine mafuta kuramba achidururwa availability yemacontainer. So availability yemacontainers ine chekuita. Availability yemacontainers ine chekuita ne relationship yemukadzi uyu nevanhu musociety. Nokuti anzi iye, go and borrow vessels from your neighbors. Go and borrow vessels from your neighbors. So network yake ndo yakadetermine kuramba kuflow, mafuta kuramba achiflowa. The power, the anointing is available, but network yake nevanhu mucommunity ndo inodetermine mavessels, macontainer aachawana. So chimwe chatakadiscover mulife chandada kuti tione tigone kunamata pamusoro pezvo acho ndapedza ndechichi. How you network with people. Sometimes zvinogona kuva a limit to what God wants to do in your life. Remember, God is not limited, but you can limit what he can do to you. God is not limited, but a man can limit God through actions, character, and many things. So in effect, yandinayo panapa ndeye networking, being a good person in the society. Uchaona kuti zvitini zvaari kukumbira haasi kutora kuchurch from neighbors. Tine vanhu vekuti they are good people in church, they are bad citizens in a country or in a nation or in a community. Why? Nokuti pfungwa yayo ndeyekuti avasingapinde kuchechi kwedu handina basa nawo, ava tisingataure nawo handina basa nawo. Yet kune miracle ine chekuita nesociety more than nechurch. Kune miracle, kune blessing, kune overflow ine chekuita ne-environment yako yaunogara. How you network and talk with people than kungova a church person. So ndoda tiunze improvement. How you network. Improve your network. Be a good citizen. Be a good person. Iva munhu
asingagone kudzivisa Mwari kuti uitirwe chimwe chinhu muupenyu wako. Nokuti mukadzi uyu akanzi go and borrow vessels from your neighbors. Haana kupiwa nhamba yemakontena. Akatonzi don't borrow few, which means the anointing was so big. The anointing yanga yakakura yakawanda. But hepano pane nyaya. Zvitini zvakapera. Zvitini zvakapera. Mafuta ndokubva amira kuerera. Maybe the other fact inogona kucontrola zvitini. Nokuti instruction yanga yati go and borrow vessels. Upinde mumba uvhare door. Borrow vessels upinde mumba uvhare door. So the size of the room or the size of the house zvaigona futi kudetermine makontena anogona kupinda mumba nekuti instruction iri kuti vhara door. But parinonyanyobata nhasi fama number of vessels kana kuti makontena haasi controlled naprofit. Haadi prayer makontena kuti umawane. Anoda your networking with people ndo inodetermine kuti uchawana mafuta akawanda sei. So pamwe pacho uri kuopareta nedhemu rakazara mvura, but nokuti iwe une 5 liter container mumba mako haugone kuwana mvura yakawanda more than 5 liter uinayo nyangwe uri connected kudhemu rine mvura yakawandisa. You can be connected to a lake kana kuocean, but mvura yaunowana maliters emvura yaunowana ari controlled nebucket rako nedishi rako nezvauinazvo mumba pazvinodirirwa. So my prayer and your prayer this morning ndeyekuti Mwari ndipewe a good heart in the society to be a right person. Haugone kufadza munhu wese, that's much I know, but being a good person is choice yaunogona kuva nayo, isarudzo. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Muswere munyasha, nyasha dzaMwari dzikuchengetei muzita raJesu. Amen. So good. Saka elder mukuti torega kutengerwa mabhando ere nekurukiswa. Ngatirukiswa iba tichihure. Saka iye ari kumboda kutaura neni pabhando ratengwa nani. Alright, saka iye ada kumbotaura neni pabhando ratengwa nani. Ada kuti ndimfonere pa-airtime yatengwa nani. Kozi hana otenga, saka ndimfonere. Ena haasuda kutotengawo bhando. Handisi kuti ngaatenge every day. At the same time handisi kuti ngaasatenge. But pane zvimwe zvinhu zvaanoita. Plus pambacho unotanga kutoona kuti ava bamba vakava kana vari mukoma blood utoona kuti mukoma blood kunyangwe kana tikutonzi tazororana ava vanenge vanotokudza kuti dhora rofanira kukwana zvese muriwo zvese kusvika wiki rese rapera. So unochitoona kuti this guy is stingy. Saka apa paari kumbokufonera unenge wakarara pamubhedha wakatengwa nani? Wadya sadza rakatengwa nani? Wakapfeka hembe dzakatengwa nani? Ameno ndikuda kubvunza kuti azongopinda pa-airtime pamunhu wandabikira sadza kumba kwangu pafoni yangu. Let me ask you a very simple question. What are you saying to me semunhu akakutengera foni? What are you saying? Tine mamwe maparents ekuti anosvika pakudza mwana kuti tomboti ndosvika ndoti dedi nditengerewo airtime kaunti bando nzitengerwa nemunhu unotaura naye. Variko maparents anodaro ende ndo zvimwe zviri kufesa vana in the reality. Wewe ndati mukubvunze kuti kana baba vako vakarwara nepfungwa vakaiswa kuparire nyatwa munonogara komese. Because mubereki arwara kauya. Zoro vati nekuti mubereki arwara imimi rwarai. Haiwa si elder ipapo makuzonyanyawo. Kana mweya chiprofita chayo unototaura kuti you should test kuti is the man able to put food on the table. Saka manje elder kana zvese achingozviita zvese handina kana birthday present ndiri kumbouyawo elder ndinomutrasta sei kuti inini achazokwanisa kutichengeta nekuchengeta vana wedu. Because hembe dzaanenge achipfeka pamwe atopiwa neshamwari yake. Amaita zvakanaka. Kana Zimbabwe ichitamba neZambia pa 30 minutes Zimbabwe yakagoesa 2, Zambia yakagoesa 0.
iwombo wadzima ombo wadzima TV yawina ndeipi? nyatsopa jekesa ipapo. Bhora rinopera 90 minutes. Iwewe wadzima TV yako, timu yako yakawina. Bhora risati rapera haro. Saka kana bhora rapera yawina ndeipi? Asi Elder tikada kumira kuti panozopera bhora ka. Tinoona kuti 2 years Elder chidana nemukomana chingomira kuti pamwe zvichachinja pamwe achazowina. 2 years dzapera unoti kana pfuma yekunorora kwashere nana. Saka ipapa how do we measure? Ngatirege kuitisana naro. Ndati timu yawina ndeipi? Adzisi naro aiwa kungobvunza. Hapo Elder zviri pachena kuti atikuziva. Pamusoro timu yawina ichazikanwa bhora raita sei? Rapera. Kana bhora risati rapera, kungopinda mudinayo kufunga kuti timu iyi icharamba yakawina. Ndozvandoda kubatana. It does not mean kuti kutenga airtime nhasi ndo maperera achaita bhora. Kungoti iwewe unoda kuzvinyengera kuti kana TV yangu yakadzima, saka ndo maperera achaita bhora. Ndo number 1. Ende number 2 wambo waita zvakanaka kukota mweya wechiprofita. Unombo watopa neanza. Unoti enda unoona machengetero ari kuita uve kwake. That is the measure you can use pakukuchengeta kwaachaita. Hauzotaura kuti uchengetwe iwewe because iwe unochengetwa kumba kwani kwenyu. Tichiri papo Elder. I will repeat this musati maenda kure. All right. I will repeat. Spirit of prophecy inoti encourage ichiti munhu anenge ari custodian wezvakakosha zvaJehovha number 1 uye ari muenzanisi wenyaya must never accept bribes whether small or big in case his judgment or her judgment is biased. Saka never assess a husband through his pocket. He may have a very deep pocket and a small heart. Saka many a times we are assessing things that we are not supposed to assess. We need to be assessing principle without bias. Ndo saka maakudanana nesu vadhara. Pamusana pekuti nyaya dzenyu dzese ndedza Esau dzebhinzi dzekudya nhasi. Muri kukanganwa kuti lunch is not only 2 hours away. What's the hurry? Unoinvesta simba rako nezvimwe zvese muzvinhu zviri mumba imomo wosiya chimudhara chemumba imomo. Kumarriage wakainga mudhara ari pasaidi pako. Adini mapotangu, adini makapangu, adini loan yangu. Unofanira kutoita kuinvesta kwako pa chawakainga chine nyaya. Yaona basa nako. Mapotangu. Chinofambirwa kuchechi bhururu ukachiziva unosangana nedzimwe nyasha nokuti Mwari can be in the right place for a wrong reason. Right relationship for a wrong reason. Data rapera, gas rapera, data rapera, gas rapera. Kurudo unichiita hauna rudo iwe. Wakoya wakashota. Munhu ada kudana newe utsvaga munhu anobhadhara zvinhu zvako. Mareasons ako anoita kuti ushayiwe zvinhu. Munhu aitokuda but hauchadika ka. Hauna rudo nemabills chete. Hauna I miss you igasi rapera. So chonoka muti haya anobvunza kuti indava. Anozati hamudanani. Pacheka kudzibatike anotaura shoko no matter the breaking of the net you will testify the goodness of the Lord no matter how much is there times when anointed out bachingesha mwarishi mwari wakati this idea wakati mafungwa chichi but how come to fight for left right and center how come when challenge zimekuwa kana wasuti kamushira the breaking net you will tell testimony. Jesus
wateerera Mwari but pane chekufaita nesystem yonet kuti ugone kuluza testimony. But nekuda kwekuti wateerera Mwari, the breaking net ndoinotokuudza kuti una Mwari. Most usina Mwari neti rikabvaruka unoluza, but chaita kuti dzibatike yakabvaruka una Mwari muupenyu hwako ataura shoko to an extent yekuti fish nobva kutoita kuteererawo zvako zviita. So vanokwana kuti munamato wako Mwari vakakupindura munamato wako, Mwari vachakupindura munamato wako utonoprocessi answer. But to you now wasikuita zvakanaka wagwendesa breaking. Pawaitotenga nekutsatsa kuti wachandinongera kwandikuda kuenda achadakwana. So the devil always comes in our wazoona kunamata hako but zvawaitotarisira kuti vanokubatsira akashanda. Kune level yeattack yekuti mweya yetsvina haikudzivise kuti uwane basa, haikudzivise kuti upinde mune imwe relationship. Relationship imomo munovharwa door rewanano. You'll be dating and dating and dating, and the guy hapana paanombofa akataura issue nechekuita nemarriage. Inenge iri relationship nekufara nekudine joy, but door rinonzi marriage rakabvutwa nemweya yetsvina. Haambofa akataura chinhu ichocho. Haushaye munhu anokuda, haushaye munhu anofambidzana newe, but wafambidzana nevazhinji vakuda uchinyatsoona kuti tiri kunyatsodanana, but hakuna paanogona kushama muromo wekuti it's high time taroorana taita settle down. Door rinonzi marriage rakakwachurwa. Mweya yetsvina inokurega uchienda pabasa zvichida riri basa rine mari kwazvo, but mari iyoyo ichiitambira. Door rekuconstructa zvinhu zvinobatika muupenyu, rekuita zvinhu zvakakura muupenyu, ndo rakabviswa. Vanhu vachiti vakakutarisa vanaona kuti upenyu hwake hwanyatsokomplete, asvika patinoyemura nepatinoda, but maresults yepasvikwa hapo.